munyika matiri kuona kuti mutungamiri wenyika aiwa nevangu vanomutevedzera vachiisa mathreats ekuti vanhu vese vanoda kupatishina kana kuprotesta in the forthcoming Sadc summit, aiwa those guys will be crippled, kana kuti aiwa vanochiona nda kuti malaw enforcement officers anenge ari responsible for them. Tinoona kuti aiwa opposition activist anonzi Zvaringeni Samen anouya achitaura otherwise, anouya achi advise vanhu kuti aiwa ngatipindei mastreets. Saka vena mashoko anomuda achitaura panapa ndotibva subscribe like turn on the bell icon. Tipinda panhau reTechMag TV vanyara vachiti opposition activist Zvaringeni Samen is called on Zimbabweans to protest from the 15 to 16, accusing the government of human rights abuse, corruption, and pre-trial detention, amongst others. He says the Motherland Commission must be part of the agenda, and this must be an extraordinary summit agenda. Tukuona kuti aiwa ari kuti kubva musi 15 na 16 vanhu ngavapinde mumastreet. Tukuona kuti this opposition figure anonzi Zvaringeni Samen anouya achibudidzwa panapa paTechMag achitaura mashoko kuti toda kuita the otherwise, toda kuita zvinotaura the constitution, toda kuita zvinotaura mutemo, kuti aiwa macitizens anobvumidzwa kupetitiona kuprotesta. Chibotidzai mafungiro enyu munoti kudii kuti these protests going to be successful nekuda kwemathreats atiri kuona ari kubva ku the ruling party. Tiudzai mafungiro enyu pindai comment section medu. Musanga no subscribe or like, turn on the bell icon.